There will always be dossiers against a revolutionary movement like ZANU-PF. It is part of the existence of ZANU-PF that in one way or the other, there's a dossier produced to, and invariably it's about trying to detract, to confuse, to deviate, to make the party deviate from its chosen path of delivering prosperity to the Zimbabwe people. I picked up about this dossier manufactured in South Africa 4 months ago, which we are talking about. And our president was already aware of it from that time. And we know he knew, and our South African friends knew the origin of that dossier. We also, as a party, knew of the attempts to foist turmoil within the party, to unduly propel a leadership contest which is off the timetable of the party at this particular juncture. We have a Congress coming in 2027-28, which will decide on what direction the party takes in terms of leadership. Some people may be impatient that that date may be a little bit too far, and outsiders may even lend these documents, these dossiers which we talk about. In fact, there was one at some time which was on the television as the Gold Mafia dossier. You know, they always come, you know, they do come. And sometimes if they coincide with ambition within the liberation movement, somebody may even buy them. And he may then try to see what mileage he can get out of such dossiers. But when it comes before the Politburo, we are very sane people. We have been through it 1,000 times. 60 years of being ZANU-PF, we have seen it all. So in the end, those things, we just put them aside and we focus on the more important work at hand. We are not distracted by the dossiers which even your publishing house is prone to peddle. You're trying to foist those dossiers as if they are the be-all and every-all about Zimbabwe. They are not, those dossiers. What I have talked to you about, what we are doing with the economy of Zimbabwe and the delivery of prosperity to Zimbabwe, those are the things that Robert Kanana's. We are not, and my president in particular, this one, is unduly phased, is not duly phased by some of these dossiers which you claim to be. Maybe one or two of his lieutenants, maybe one or two people in the Politburo may think it matters. Maybe they may think it can give them some mileage in a purported leadership contest. But the Politburo is not unduly moved by those things. We just look at it, we put it, you know, we treat them like a duck fluffs off water as it begins to fly out of a pond. Hatibatikani nazvo izvozvo. Muri yeZimbabwe tichikugamuchira zvakarepo pano paZim News Update. Tinovimba kuti muri watsvene kwese kwemungadai muri yeZimbabwe. So kana uri muswa pano, please don't forget to subscribe, like nekushare kuitira patinenge tichiisa mamwe next update munge musingarasikiwe nemaupdate tinenge tichiisa pano paZim News Update. Muri yeZimbabwe ndofunga mazviona kuti ZANU-PF yadivhaidha. Tachigara takakuudzai pano kuti zvinhu zvakamira so but vamwe vanonge vachiisa macomment section vachitoti no vanhu havari kunyepa, but tachikuudzai chokwadi kuti no zvinhu zvakamira so pari zvino even nhau dzemadhosiya dzedze taidzitaura inyaya dzadzakatoitika, but vamwe vanhu vanonge vachiisa mumacomment section vachiti aiwa kunyepa. Ndofunga mazongozvinzwira Mega vamutsvangwa vachitaura ndo spokesperson weZANU-PF, mutauriri weZANU-PF. Koita Vatemba Muleswa, ndofunga mazviona kuti Vatemba Muleswa inyoka mubonde. Zvaitaurwa zviya kuti no mai manje achatanga kuvhura tumabroadcasting twake netika YouTube channel kake obva atanga kudini kusmasha VP Chiwenga muri yeZimbabwe. So tichipinde munhau dzedu mamirira dzakaita muri yeZimbabwe, tiri kuona kuti zvinhu hazvinangomira zvakanaka. VP Chiwenga vatora 4 province muri yeZimbabwe dzavatora zvisina kana chitsotsi, zvisina kana zviri zvefake zvanaherald zvanachi 4 province dzavatora dzavatoti isusu takutedzera VP Chiwenga hatisisine nezvana President Emerson Mnangagwa takutongomirira kuti ange achienda anonoka aenda muri yeZimbabwe. Touya kuchikwata cheG40. Chikwata cheG40 chaka
chaive chiri kunguva yana president Robert Mugabe, chinosanganisira maminana Sevia Kasukuwere, ana Muzembi nevamwe vanhu vakasiyana siyana. Chikwata ichi chinenge G anenge angakamirira generation 40 because changa chiri kuma 40 not above 50 but anga ari ma 40. So ndofunga ndozvo zvakamirira G40 mhuri yeZimbabwe. Chikwata ichi chiri kuongorora nhauwa dzezvematongerwo enyika, chiri kuongorora zvacho chiri kunze, but wari kutaura kuti no, Mnangagwa asisina mazuva akawanda because vanenge vachiziva zvakaitika kwavari futi nguva yana Mugabe iya vakatozviona kutoti Mugabe asisina mazuva akawanda. Now vari kuzviona kuti vaMnangagwa havasisina mazuva akawanda. Sekuziva kwetiri kuita kuti first time bato reZANU-PF kutanga kunetsana zvezvezvi kusvika pakuti ndofunga manzwa uyu achitaura Christopher Mzangu achitaura kutoti no, vari kuda kuedza kutsikirira VP Chiwenga kuti tinoenda kucongress then poitwa mavhoti kuti hazvishande zvinhu zvezvezvi because vanenge vada kuisa ivo vavo vavanoda because vari kunyatsa kuziva kuti VP Chiwenga akaenda paupresident ana Christopher Mzangu vanenge vapa nguva yakaoma mhuri yeZimbabwe. Tochienda kune uyo muZambian watamboisa vhidhiyo rakapa Temba Mliswa. Temba Mliswa tiri kuona sezvanambotaura kuti avhura YouTube channel yake sezvakataurwa zvezve kuti no, Temba Mliswa ada kupusha vaMnangagwa achitsikirira VP Chiwenga nemashoko anenge achitaura. Tiri kuona avhura kaYouTube kachannel kake, haasi kutoziva kuti under civilian iye Temba Mliswa ato under civilian because vanoiswa kuziva information yake yakalika kuwana mari kwakaita kuBorodeo, I think is 500,000 yakawana kuBorodeo nezvinhu zvakasiyana siyana. Pakaenda kuofisi kwaMnangagwa, iye anozviti ndiri muzukuru vaMnangagwa. Munhu uyu ndeve kuZambia, vese ndeve kuZambia, ndosaka muchiona Mliswa wacho haana zhuu pakati. Kana chidoona kuti haisi shionaka ana Muzembi wese aya ndeve kuZambia because pana paina MZ. Mnangagwa ndeve kuZambia pana MN, Mliswa pana ML. Ndosunga muchingoona kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Ivo vaTemba Mliswa vanonzi musi 4 days ago Saturday around 9 o'clock vatarisana nerobot rekubva pavo, vakaona confusion yakaitika ipapo, tonga sort of like traffic. Ivo vakabudisa musoro nepahwindo vanga vasitoziva nyaya dziri kutoitika kuti akutospotwa pari zvino. Zvinhu hazvina kumira zvakanaka because madrop outs ari kuiswa. Kotera madrop outs ari kuiswa mhuri yeZimbabwe. Tine maundergrade 7 vari kutsigira 2030 agenda, vari muZANU-PF ma11 vari kungotumwa nezvinhu zvisina kana nebasa rese. Vari kungonza no, munofanira kusimbisa 2030 agenda. So tiri kuona kuti vanhu vachisimbisa 2030 agenda. President Emmerson Mnangagwa wakaramba 2030 agenda yekutoti no, hakuna 2030 agenda, but isusu tiri kuziva kuti kuhwanda nechigunwe 2030 ndo iri kutodiwa naPresident Emmerson Mnangagwa because even mameetings vanorwa kuPrickett Farm nana Owen Muda nevanhu vakasiyana, Owen Muda Ncube, ana Garwe nevanhu vakasiyana siyana, inhauwa iyoyo inenge ringotaurwa ya 2030 agenda. Touya kune nhauwa yaOpa Mchinguri. Opa Mchinguri vanhu vamushora zvizhinji sei. Opa Mchinguri kuna vasikamuzivi ndiye Minister of Defense mubato reZANU-PF. Vanhu vamushora zvisingaitiki kutoti no, Opa Mchinguri vanhu vanogona mushora zvavo but inauya kutoti hana dzungu, munhu angori pakati nepakati, anonge achingoita zvaanonge achingoita ari pakati nepakati, but vanhu vamushora vari kuona waviki nochibvayo vari kumberi waOpa Mchinguri vari kumasure, but ivo vaOpa Mchinguri ndo Minister of Defense mhuri yeZimbabwe. So ndomamirira zvakaita. Touya kuna Professor Love Momadhuku. Ndofunga munovaziva makurukota vanoziva nezvemutemo, vane political party yavo but makurukota futi maprofessors vanoziva nezvemutemo. Vanga vachitaura kuti 2030 iyo itori neprocess hombe chaiche inofanira kutoitwa kana ZANU-PF iri democracy sezvikutaurwa nemutauriri weZANU-PF vaMutsvangwa vanoti ZANU-PF is a democracy party. So vati pane process hombe inofanira kuitwa pa 2030 agenda iyoyo. Vanofanira kuenda first kuparliament. After vaenda kuparliament zvonoone pasi skonze zvinoindere kuti vange vachisvika 2030, then wauya futi kuvanhu kumacitizen woona kuti vanhu vari kuzvitenderere kuti 2030 zvinge zvichiitika.
mhuri yezimbabwe. So vamunanga gwari kuona kuti havakwanisi kubuda panhauwa dzakafanana naidzodzo dzese sekuona kuti tiri kuita kuti panewo tumasmall section twavari kungoda kungopinda-pindawo nato twakangofanana netwana Daniel Garwe uyu minister chairman wekumash east vanonga varingosimbisa do tumasmall section itutu but takupinda mabig section chechepo havakwani kuti vange vachipinda. Ndozvatiri kuona futi kuti ZANU-PF now yadivhaidha mhuri yezimbabwe. Zvinogara takataura ndofunga maona vamuswango vachitaura pavhidhiyo vachitaura zvavanga vachitaura kuti no zvinotoratidza zvega kuti ZANU-PF yadivhaidha. Havangawasi kutaura vangototaura tori pamusangano weZANU-PF paya pavanga vachitotaura vari vachitotora nyaya dzemadhosiya kuti dhosiya rishande zvakazodai but dhosiya rinoshanda mhuri yezimbabwe. Ndo rakakonzeresa kutoti munoona dhosiya rinoshanda ndo rakakonzeresa kutoti ana Kasukuwere vatize ana Chihuri vanhu vakawandisisa vakatiza nomuna tisikaziyewo nemazita but vanhu vese vakadini vakatiza mhuri yezimbabwe. Koita mayuthi takambomisa nezuro panapa muyuthi kuna vasina kumuona pane muyuthi vari kubuda mayuthi eZANU-PF vari kutaura zvakawanda vanda vanenge vakarohwa nemutoriro vari kuti pasine hwedza hatidi kuona hwedza wati hwedza anonga aritaura vipi chiwenga vanobva kuhwedza. So ndo vanonga vari kunzi pasi nehwedza sezvetiri kuona kutoti no Temba Muleswa ari pama1 ari kunzi ari involved futi nawo yekushekwa kwaitaidzimara anga ari involved munyaya idzodzo. So kuvanhu anoda kuacta segood guy sekunge se anoziva anoita se but so ane mhosva dzakawanda dzakapara mhuri yezimbabwe sekuona kwetiri kuita kuti kudata Gwere akada kutombozviita izvi akatanga kusoma akatanga kuona zvinhu zvakasikunzwisisa nawo akabva arowa mabreak muchimbomonere kudata Gwere ari kuita zvematongerwo enyika akabva aisa mabreak mhuri yezimbabwe. So now tiri kuona Temba Muleswa ndiye asara ari kuita zvinhu zvaari kuita izvozvo but zvisine zvinogona kumuipira zvari kwanzoenderesa bhuku ndirogara kuruzevha zvakazodai kuda kungonzi munhu akanaka kana kuti munhu akaita sei ndo pana paine shungu dzake but zvisine vanhu vanonga vari kuonera chikadhi chese kuti no zvinhu hazvina kumira zvakanaka especially inside ZANU-PF. So kana tichitaura nhau hapanapa zvinoitonga tiri kunyepa but tiri tichitokuudzai chokwadi kuti no ndo zvinhu zviri kuitika. Ndofunga maona vaChristopher Mutsvangwa vachitaura nevanhu vakasiyana-siyana kutoti no nhau yedhosiya ndaigara ndakaitaura pano ndichitaura kutoti no but iwo vati dhosiya harishande but isusu tozoti dhosiya iroro rinoshanda bondo rakakonzeresa kuti vanhu vazhinji vange vachitiza vachienda kunyika dzakasiyana-siyana vari kutidza mhosva dzavo dzavakapara because dzinanga dziri mudhosiya imwemo even nyange zvakanzi president Emerson Mnangagwa wabva pachigaro papinda umwe president totoona naChristopher Mutsvangwa vachitiza nenhau yedhosiya iroro kuti ndoratidza kuti rinodini dhosiya rinoshanda mhuri yezimbabwe. So ndo nhau dzatari takakubatirai pano paZim News Update pano petinodai kupai manews update anonga ari kuitika muno munyika yezimbabwe. So tiri kuona kuti vaChristopher Mutsvangwa vakataura futi vakataura mashoko akawandisisa zvisingaite iye Temba Muleswa akataura mashoko akawandisisa zvisingaite achitaura kuti no comrade Bombshell I think ndisekuru nemuzukuru here chichi but anageza aiwa maZimbabwean original Zimbabwean pamwe neukama yokana mai ukama yemupolitics whatever munhu totoziya hama yageza ndo yaitogeza kandivara chibage uyauya akazodai songo yehondo chichi ndo boss ndo kunoberekwa namai nageza naiwo anageza chichi vane ukama wakasimba noti wana Muleswa ndiwe kuZambia uko ukama wepolitics kana kuti adongotsvago ukama usina kana nebasa rese tozviziva kutoti Temba Muleswa inyoka mubonde but achazvionera andozvoonanga segood guy nda kuenda kugara kuruzevha nda kuenda kuita sabhuku ndira kuzodini now akavhura ka YouTube channel kake nekati matweets twake twaanonga akutwitsa ndofunga tiri kuona tawimhaka mhuri yezimbabwe anova ari advocate ndichaisa panapa zvaanguregedzei ndisi yakadaro ndichaisa panapa yakazvimiririra ari kutaura ari kumirira sei Weekend Wachivhayo achipindwa naadvocate Fadzai Mahere. Wasikazivi advocate Fadzai Mahere ndiwo vainge vakahwina kuMount Pleasant Fadzai Mahere anga awina Mount Pleasant kunge ari MP wekuMount Pleasant ari kumirira Mount Pleasant mudare reparliament. So akazobuda mazuva aya pakazonzi navachamisa maMPs ese kuTriple C ibva muparliament vamwe vakabva kusanganisira naFadzai Mahere vakabva vamwe vanhu vakapinda in sake of money not in sake of kugadzirisa zvinhu vakaramba vakatoti anozvi kuti vanhu vachamisa isusu hatizvisiye. So ndona vadzatari takakubatirai pano paZim News Update tongoti kana uri mutsva please don't forget to subscribe
subscribe like nekushare kuti patinenge tichiisa mamwe manext update munge musikarasikwe nemaupdate etinenge tichiisa pano paZim News Update. Ndo ndikatisangane munews dzinotevera.